Hallelujah, hallelujah, it's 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 Amen. Kazi waye makurukuta ndinotenda mambo Reminenzi St. Peter the Slippery Rock. Ndinotenda iro idari ratenze Elijah. Uyo mambo Reminenzi uyo inini ndichizama kumurapanura. Mambo Reminenzi chisipiti chigere pakati pegungwa. Chisipiti chinosvipa kutaura. Chigere pakati pegungwa rinonzi Abrahama. Iye Abrahama ndiye Elijah the Caliphate. Ndiye Abasidi 1841. Saka uyu Peter haapwe chikonzero paanonokora unonokora mugungwa. Chisipiti chinosvipa mvura chichiitora mugungwa, chinoitora mutsinga yegungwa. Saka kutevera mambo Reminenzi uyo vanhu vanenge vakakomborerwa kuva munhandare munomu. Chimwe chikomborero ichocho chitori chikomborero chikuru wakaona uri munhandare inenge ichiumburukwa dzedare dzakafanana nana mambo Eden avo, ana mambo Reminenzi, ana baba Agudi, ana Tenzi Chadi, ana baba Stepanage. Unenge wakadiwa naMwari, ndokusarudzwa ikoko. Munoona nokuti zvazvinoita ndezvekuti vamwe vakachenjera vakamboti mhanya neshasha ugovawo shasha. Zvikomo zvikuru zvinotambidzana mhute. Zera raunotamba naro pamatare ndo rinodetermine your destination or your last destination. Saka zvakafanana pakuti kugutira kwako kunhau dzengoni zvinodeterminwa nekuti vemuzera vauri kutamba nawo matare engoni vari mumuzera upi. Saka izvo ndozvo zvinozopa manje kuti iwewe unonhongawo zera ripi. Pamatare wakatandara neharawa unoguma wava harawa. Wakanga uri dare rekutandara kuvasondosi unonhongawo zera reusondosi. Saka uyo mambo Reminenzi the Slippery Rock aiwa Tenzi Decimus avo vanoira muasha mukuru waTenzi Elijah baba Johani. Ezvinguva yemwaka uno ndiri kubva pamuteuro. Ngirozi yandigugudza ndiende pamunamato, ndobva ndaenda parupfugamo. Ndatora mufuko, ndakafuka mufuko, ndakaenda parupfugamo. Munamatisi wauya. Zvauya munamatisi handina kupiwa mazwi ekuteura, handina kupiwa mazwi enheketo. Munamatisi zvavakabenzi wandipa nzeve. Wandipa nzeve yekunzwa pfumbamo. Ndakanzwa kuchiimbwa. Hallelujah, hallelujah. It's hallelujah, hallelujah, it's hallelujah, hallelujah, it's hallelujah, hallelujah, it's nguva ndichishedzera kudaro ndichiteera munamatisi madzimba ake. Wandichoresa huso kumabvazuva katanhatu. Munamato uchibva wapenderwa zvakadaro. Ndashedzera hallelujah netsitsi. Ndakachoreswa huso katanhatu mabvazuva. Munamatisi pakabva apedza.
akabva adzokera ndichibva ndasimukawo ndichiwaranyuka kubva mubindu remunamato. Saka izvi ndiri kuzvitaura bedzi ndichiisa matendo kuna Tenzi Abbasid 1841 the Caliphate Elijah. Ndiri kutenda matendo kuna Mambo St. Peter kuti izwi iri ukaonera kuswededza pedyo nevarume ava vekudenga unenge wakadiwa potse makambozvinamata veumambo kana kuti mapasa akapfuura makanga muinawo, saka pavanomuka ndemi. Nenera uchinoona kuti nhau yacho yakaparidzwa kune vasiriwa havagone kuigamuchira. Kune vamwe vanhu vachiri kure asi vari kuswededzwa pedyo nengirozi zvishoma nezvishoma. Uchaona zvinyanguva vanenge vachiwira mudyo vanenge vachiwira mudyo vemakurukota aElijah, ivavo vakadiwa. Saka ndangoti ndiise bedzi matendo kuti girozi ichindippa munamato, Haleluya netsitsi. Allah ndiye Mwari oga. Gabriel tonga paropa raMuhammad, apamba Muhammad Gabriel mumamimosa dunhu reSaudi Arabia, maIshmaelites, vana vetsinga yekwaAbrahama. Gabriel waisa chitendero pakati pavo cheIslam, ndiye akavafundisa kuti vazive Allah. Vaifundiswa naGabriel Mwari mumwe chete sezuva. Vaifundiswa God the Echad, God the Aleph. Saka ndiye Gabriel mumwe chete akaumburuka kuimba yavanhu vatema, achitaura ari muna Baba Johani. Waisa chitendero muimba yavatema, manamatiro nemateverero kuzvido. Saka makorokoto kuti iye Gabriel mumwe chete wakavaka kumaIshmaelites, wazovaka zvakare kuvana vekwaIsakari, kuimba yekwaShemu, chipo chakaumburuka munesu. Izwi radzokonoka Tenzi pakati pedu. Saka ndiri kutenda bedzi ndichiisa mako kuti mukunge bedzi vanhu vanyoro mukutevera izwi rinoenda richivakukumutsa muzera, vanokukumutswa muzera. Saka vanhu vanonzi ivo bedzi mukutevera izwi vave dehwe nyoro. Vanhu vakava dehwe rakaoma, izwi iri rinogona kuti imwe nguva mukufamba kwari change roita navo vachatambudza kufamba navo, vachava sedzudzo, vachamira sedambo semhiringwa, imwe nguva vanosara murwendo. Saka iko kutsime kunotenda nechirongo chisina kuzara. Unoenda une chirongo chakazara, nechaanoendera kutsime panenge pasina. Saka nemunhandare ino ine makurukota Mambo Elijah wakaona wauya muno uchiti wakazara nezvakarehwa zvose zvakarehwa, uchiti wakazara netsananguro, kureva kuti nechowavinga muno panenge pasina. Nokuti kana wakazara akahunga uye muchikoro, kuti muno muchikoro tinenge tichinzwa marabhi. Kuna rabhi wegarari anenge achikurukura, tinenge tichifunda, tichinyora manotsi, tinenge takabata mabhibheni floche nemakoroshiba, tichinyora manotibhuku nepenzura. Tinenge tichinzwa murabhi wegarari zvaanenge achitifunda. Rabhi weDhamasiko kana otaura, tinenge tichinyora manotsi. Groza naengromo dzinenge dzotaura, tinenge tichinyora manotsi. Kuti pachikoroka zvino iwe wakauya une bhuku remanotsi rakazara kare, harinawo kana peji imwe chete iri empty, kureva kuti chawavinga muchikoro chino panenge pasina, kuti zvidzidzo wakapirwa pako pakazara kana nepekunyorera hapachina. Saka munomu vanouya zvavo vari vanyoro, vari vacheche, vemadzimambo poshi, ndinokuti makorokoto wakadiwa. Unenge wakasarudzwa, umambo hwevakasarudzwa ihwohwo. Groza handiriye akamboimba kune vamwe vakasarudzwa naMambo Gebhurona. Saka iyi inhaka yevakasarudzwa. Saka ndinotenda Tenzi madzimambo, ndangoti ndingoisa mazwi mapfupi kuti ezvo uri kuona kana takurodzwa nengirozi manamatiro, kunamata, unenge wonamata zvido zvengirozi, unenge wonamata manotsi engirozi. Sande kuti pese pawaenda kunopfugama munamato uri kuenda kunoteketa, girozi inogona kuenda imono kuvakisa zvinenge zvidiki sasi izvo zvikuru kuna Baba, nokuti ndizvo zvaverengwa. Tangonoshedzereswa chete Haleluya, Mwari huya netsitsi. Girozi yapendera zvayo matare ndobva yadzokera. Saka ndinotenda
tinenge tichibedza tinenge takuzvitarisa manje tichitarisa munhu ava ndizvo here tichiona kuti aiwa ndizvo izwi iri tenzi rakamboti rairidza sekudaro Mwari uyu mumwe chete sekuya kwaita baba Johani munesu tenzi rije vakataura kuti Mwari mumwe chete, God is Aleph, God is Echad, Mwari mumwe chete sezuva. Naiye Mwari akaramba tsika yekuparikwa topa Bairishin Omega Patrona, Mwari ndiye oga anonamatwa. Saka tiri kupembera tichifara navo tenzi baba Johani. Tinotenda makurukota vanogara vachitipa kudya kwemweya. Regai kuneta varume ana mambo Urieri kazi waika makurukota musaneta ana amai Reginice musaneta nekuti ezvi munenge muchitikukumutsa mumuzera izvozvi ezvi munenge muchitikukumutsa muzera imvi dzakuda kutanga kutumbuka kuchena 1 kutanga kuti inhanu dzamukutifambisa tichienda mabvezuva tichinosangana nevakatimirira variko mazwi chete rutendo kazi waika vakadaira kuzuva kazi waika vana vake tenzi baba Johani tenzi Elijah the Caliphate mambo Sandaufoni kazi wai mashini betu ose